wakati ndipedze 2 weeks ndichigeza munamato, asi wakabva watadzawo here nekundifonera zvako. Kana sha, ndaifanira kuti ndikufonere, asi manje chainetsa ndaitya kuti ndikafona ndaizokanganisa mutsanyo wako. Teta kutya kanhai kuti pamwe takatorerwa varume vakunetsa kudai mazuva ano. Kana sha, iwe ndiwe wega ka. Wona 2 weeks dzatopera idzi, Friday unenge utoripo pamasowe, dzikama baby, nedzashiri. Hey, chikombera Vrado, kurara here masikati ano, ndosaka mafana musingaite mari. Ndomukire zvangu naisibi, naiwo maganazi akazara murodha ndiri ndobhurwa zvangu. Taura hako chikombera sha, mastreets hamusime kungombeya unofira mahara, unorohwa ukazvimba bhuruko. Ko ndazobaya kakudheni kwevaye sha. Ndarowa masororo shamwari. Ndavapatsa nguro ndakavaudza kuti hazviiti kuti vafambise makombi iwayo murodhi, otherwise pane tsaona dzavakarongerwa. Saka vazondibvunza kuti kundiso ndoiwana sei. Ndavaudza kuti ngavatoburitse mari kuitira kuti zviite. Saka pabuda mari kona ICBCB. Dzungu iroro ndo ratinokubukirai ana chikombera. Wakutoda kutoziva zvehomwe yangu manje. Wakutoda kutonditora temperature. Chitora waya iri, unoona yekutamba. Kana ukanotenga brongo, kana nyangu kanopa kasisidhori kako kai. Handina kana basa nazvo. Waibata? Apa wapedza masports wangu. Don't worry Sidi, ndichagara ndakateya nzeve. Zvekuti kwose kune graph ndichingokuudza kuti wagwana. Asikana, so rinoita iri. Kubva pandatanga kushandirwa pano zvinhu zvangu zvave kufamba negwara chairo. Ndaisambofungira kuti denga ringazarurire nekukasika kudaro. Mufunge zvenyu asikana baba vanoona zvavo vaya. Ndabvuma zvangu ini. Zvangu zviri kufamba negwara. Haiwa sarenda Sibi anorova bhandi. Haini pano pasuwani tobve zvekumhanya kusvika ndawana angu maropafadzo. Zvepano zvokundiitira kani. Asikana ende baba vaya ngavasvike. Ko sei vasina mukadzi nai? Asikana, ndozvamunovinga pasowe here izvozvozvo zvekuzoziva kuti muprofita ane mukadzi here kana kuti haana? Vasikana ndisiyei, kana vari handsome handsome chete zvine basa rei. Tangira chihure ipapo, mukwane manzwa. Auya makarwe, yauya nyama chena, white meat, yamutora vabereki. Bucha rangu vabereki harisire 2 cents. Ende yangu nyama haidi mafuta, anobuda ega. Iri igarantuwa randinokupai. Kana uchinge watenga, kana wasvika kumba ikasabuda mafuta, unodzoka nayo ndokupai mari yenyu bhegi. Kutesta mahara vabereki, yamutesta yakagochwa muzinzure mega. Muzukuru, darika kane pano timbokurukura. Mudara TV yenyu bho manje. Kana masvika kumba muirongedze pakanaka ndokandichitora manheru. Moms, inhiyo dzeIV dzikadza matenga idzi. Mkwasha mama tii. Moms, dzikamai. Ndoda kutokubatsirai nezvenhiyo idzi. Okay, mati ndoita sei mkwasha? Kumbaka, tunhiyo tumona totukwatisa moduisa rweiko. Tunonatsonaka manje maiziya. Adi mudhara kuroko. Ewe, unonditi kuroko pakudii pacho. Mudhara uri garwe here. Garwe muchirungu rinonzi crocodile. Saka ini ndiri kutongokushedza pachigeta iwe. Saka uri kuya pano usina kana kubata 1 rinotonhorera. Uri kuda kuti ndife neairoko here. Kuvunza zvedoro amusiri imi here makatendeuka kuvateveri vaJesu kwaCBC boku. Iwe. Kodoro racho ndinenwira mukanwa memunhu here. Handina basa nazvo ini. Kutaura feyaka. Kamadzibaba kaye kaye handitombokanzwisise. Kanenge kanotorwawo nemutoriro kaye. Kusiri kuti minamati yake inenge inoshanda. Ndasamboramba ndichienda kokuya. Asi doro ndorandorwa manje. Ndonzi makarwe ini. Sha, kasika kundiudza iwewe kuti chii chikuitika namadzimai vanyowani vaye vanopfeka magirasi. Chikuitika nei? Handivari kuuya here kumasowe kuzonamata Jesu. Usade kundibata kumeso wanzwa. Ndiudze kuti chii chiri kuitika right now. Tina yamana, ko ndatadzei futi. Ko zvandanga nditori nekasurprise kako wakundidai so. Inini handidi zvekusheya ini. Amai vaye vangu vachitoti uri handsome. Handisi kuvatemba ini. Izakani baby, uri wangu iwewe. Hapana kana, iwo madzimai vaye kana vaine ziso pandiri, vachadakara havo vakaneta. Because pauri ndakaperera murandakadzi, waiziwa,
ndokuda semadirwo aiitwa Feridhongo naZisu. Okay baby, chindipa surprise yacho. Musondosi, mukuita seko munhu washe? Sha ndakahosta zvimoko hopo plus doro. Saka ndangogaya kuti munhu wandingafare naye ndisipi. Uya nemari yerimwe doro wangu tifare. Waiziya, yakawane musana kuno sibi. Papo wareva munhu waMwari. Chiga ichocho ndakagara ndachiona kare, asi ndaiverengera. Chirega kanditore mitoro yangu, tibate minamato yacho. Togeza wawa uyu, tikarega doro Deuta inovhara. Kochi, you look worried. Sha, pane musondosi wekuchechi uko ane mwana ari kurwara serious. Ndakasamubatira munamato anofa nhasi chaiyi. Saka ndakutonorara kugomo ndichibata muteuro iwoyo. Baby, it's fine. Enda unoita basa raMwari. Saka worara pano ka, kuseni wozoenda hako nekuti handizivi kuti situation yakamira sei kwatiri kuenda uko. Ukiita seiko nhasi Sha? Sha, pane madhara 2 anga achida kuti tiende kumba kwavo. Manje ndiri ndega saka ma1. Usatye zvako. Kasekuru kaye kaenda kunovata kugomo kachinamata. Uya nemadhara unditori timbonofurwa nemhepo.